Facebook. Zviri sei vanhu vari kuseri uko guys, ndambonyora bhana Yaya the man himself. Ndanyora madetails ake apa paFacebook neTwitter. Facebook, Twitter and Instagram, right? Instagram, Twitter and Instagram. Yaya munomuziva here guys kana musi kumuziva imi? Ndaita zvisizvo delete folder. Alright, banners. Handidzokero mwanje. Zviri sei guys, nhasi tira uyu tina Yaya Cloud. Hanzi mudiwo wedu zviri sei? Tiripo zviri sei? Ndakuzama kuti ndione kuti ndonyora Twitter and Instagram name yake here apa takamirira. No, ndikuzvikoniwa, rega ndisiyana nazvo. Ndikuzvikoniwa, ndaida kumunyorera ndazvikoniwa. Zvonetsa Mr. Chitima manje vanenge vasipo apo ndivanombondibatsira. Ndeupi? Ndeuya akatamba bhora uya mamuziva here? Akabuda achitamba bhora uya. Ngandishare link. Akabuda achitamba bhora guys. Anenge akapfeka jezi reyellow. Ndiye Yaya iyeyoyo. Mwamukanga mwaka. Ndiye ari kutishanyira nhasi guys. Can you imagine? Toda kumboshare link. Mazuva ano ningirikini internet yedu yanga ichita jealous ka. Internet yanga ichita jealous singamboiti. Tuona apa. Tise. Vimbai, zviri sei vimbai guys? Takamirira kuti ndishare link rangu. Zvinonetsa zveteknology yacho manje. Vanhu hamusi kumuziva Yaya ka. Yaya ndeuya amai mwana anenge akapfeka haana kubuda. Ndichakamuhaidha mirai 1 second. Ndinoda kuekera kushare link rake. Don't worry. Ndotanga ndashare link rake. Ndoda kushare pa uyu. SMG kumudiwa pamoyo. Yes, ndiwa tikuunza yeyo mudiwa pamoyo yeyo. That's the one. Toti photo. Next. Wataisa. Ndakana kushare, ndakana kuti copy and paste. Ndoda kushare link racho kuFacebook. Satamuunza kana. Yaya guys, Yaya ne voice rakanaka by the way. Ndambokuudza here. Handizozivi manje kuti ari tekeni kwati asitekeni. Anza noenda halizoda kuenda kubhuwayo namatowers ndiye chaiyeyoyo. Ndikushare, ndashare picture rake pauyu. Zviri sei? Christina sei. Ndikushare link neuyu kuFacebook as well. Kushare link kuFacebook. Ndoda kushare link. Right. There, we are there. Picture rake. Next. Share. Right. Okay. Hanzi kumuda wakumudivi paiganeti wakutomuda kare. Right. Rega ndichimuisa apa. Alright. Yaya, zviri sei? Hello, muri right here? Tiripo, uri sei iwewe? Inini hangu ndiripo.
ehe chimbotiudza kuti pana kuti azanzi blamose nhasi havasi blamose guys takazoita sorry zvenyu takaita kamistake mbichana nenetwork vachauya blamose ava vanonzi yaya ndimunenge makapfeka zveyelo handiti ndinowacho muchitava maafrica saka chimbotiudzei kuti ndiani anonzi yaya mudzama muya because I think vanhu vazhinji vakusinyatsa kupiwai. Well, Yaya is a soccer player. Competition ya Mantawa ekubhora. So Yaya anotamba bhora is also like I don't know piko kuenda pamatrials vanhu vaenda kubulawayo and kwaifanira kupikwa munhu one apparently. So Yaya ndiye anenge achikwikwidzana naMantawa panyaya dzekubhora, but then sei zvinongotiwo lucky vakazongokwanisa kupinda vese vakaenda vese kubulawayo for matrials. So I think we just have to wait for season 2 to know more. To know more about Yaya. Vanenge vane pfuti manje. Yeah, I guess so. Yeah, but the way Matisha makaimba song na uyu chimbotiudza song yamakaimba naChido. Song yatakaimba naChido ndo yakazoshanda se theme song yepa series wadewepa Moyo. So song iyi haisati yabuda zvayo, ndikuona vanhu vakawanda vari kubvunza nezvayo, iri munzira tichiri kuigadzirisa. Pane zvangoti zvisare mbichana tikangopedza izvozvo then tinenge tavaisa toda kuishutira music video. So once tangopedza kuita izvozvo tinoita kuireleasa. So song iyi yakaimbwa ndindakainyora, ikaimbwa naChido ndiye akatimbira chorus aka Tapiwa Nzira, then inini ndakazoisa maverses pasong yacho, but then yeah, it's dropping real soon. Saka unotoimba kaiwe? Ndinozama, ndinorepa. Alright. Ndimune muchita marabaraba. Alright. Saka zita rako chayo something like that. Saka zita rako rese unonzani ende unoita nezvei? Inini mainly I'm a music artist and script writer. Ndonzi kuda kwashejani. Kana kuti ndichiimba ndoshandisa rekuti Ash. Then I work for College Central. College Central is a film company yevanhu 3. Ndo company yakakuunzira iwadewepa Moyo. So nini I was the production manager for wadewepa Moyo. And then I'm also a music artist and ndikutoburitsa an EP on Friday, 1st of May, 2020. Yeah. EP, it's just a short collection of music. It's like a mixtape. Kangorine 5 songs. Zandikumboburitsa kuti vanhu vamboteererawo since vanhu vari kunyanya kuda content panguva yelockdown, you know. Alright. Okay. I think amene munhu ari padhuze newari kunzwa. Apeno munhu chi? Ndikunzwa ma-echo. I'm not sure chiri kuitika. Guess maybe network, because inini ndikutomanzwa kuti from my side. Seriously. Ndiri kunyatsawo zvatota. Alright, regai ndimbobuda ndidzoke, maybe zvinoita bo. Alright. Sure. Ndokuunzira link mira yatanga abuda adzoka. Mazi eko acho akawandisa guys, akanyanya kutokura zvisingamira. Thomas Karakadzai, zviri sei, who is your role model weke? Mira ndikunyatsa akadzoka pa then ndo ndatanga kuisai mutaure naye kuda network isati yadira, because mazana handichatembi network guys. Izvi pamwe anoda kudzoka network iya wakandisa kwani yobva yarova pasi, muona manje. Network iri kuti bhaiza zisingatomboiti guys, handiri kureva nhema. Network ma1. Saka pakaipa hanzi Maudijani unozivana naye nauyu irewe.
unozivana nemufesi ari kutaura here kuda kwashe jani unomuziva pane mumwe futi ndeiziva ainzi nyaradzo jani munomuziva here nyaradzo jani guys Devi Kithi mina ndimbotione kuti lingi ndokwanisa kuisa apa here ndikope lingi takamirira adzoke tione vanhu vafanira kumbopinda tichitaura achidzoka mutaure naye network ndikutoona kuti network yekuzimbabwe mino zvairi kuita so ndakupai lingi iro guys pana yekupinda tichimirira chikomana lingi randaisa apo iro ndaisa lingi Amanda zviri sei Tina Mari sei Gloria Marcia Amanda makanaka muri sei guys muri sei zvenyu rimba mari ono anenge ada kujoina nojoina Brenda Machekara sei right alright go 1 second ndichigadzirisa kuna kozvino handichadi zvokuedha munhu apa pandakamirira kutekera zvose tange ndiri kuita rudhu ndomisa munhu ndichida kugadzira something handiti ndingogadzisa 1 second chimirira ona kuti iye ari kudzoka here auye ataure zvanditika guys tochatombofana guys pane zvimwe zvandiri kufunga guys tombofanira kumbounza tombofanira kumbounza tuvana mumwe musi kungoti tuvana ndo tiri kufanira kuita sei kumbouya tichinyatsa kutaura panapa muri kuvharira vana kure kaimimi guys muri kuvavharira kuseri munoti kudii nazvo guys tuvana tuchimboya pavhidhiyo apa guys moti kudii ndiudzeiwo vane vana vaivaye vauda kuunza panapa vana vanotaura vaivaye vombouya moti kudii nazvo tongoita musi iwoyo vana vaye vachiuya vachitaura vari pavhidhiyo asi make sure kuti wifi yenyu inenge ichishanda guys nekuti wifi inorwadza tovanhu vanenge vane chii right egai tione yaya adzoka right yaya hi muri right yeah zvanani here now zvanani but amene kuti sei tumafesi twedu kabhokisi katikitiki kadikidiki ndikutozvionawo kuno ationa pa zvaita technology yaoma saka zvandakuita ndakuedha vanhu handiti otanga kutaura nevanhu handitya alright rega nditange kuisa gogo vanosapota shows singaiti sei gogo musha uri sei upenyu ndiri bho zviri sei yes yaya muri right here gogo mushe kuri sei kokumba kumba kuri bho musi uyauya woti tawa anonoka kuuya kugame iwe wakutotaura kuti nhasi ndikumupedzera ungadaro mumwe wako wauri kukombita naye panenge pachinetsa ka inenge iri competition gogo panenge pachifanira kupinda munhu wani saka iwe waida kuti umupedzera kuti ubva wasarudzwa iwewe handindaida kutoenda kubulawayo yaisara handitika aiwa tangoti tingoyaya aiwa maita basa nenguva yenyu gogo alright thank you gogo sure. Bye ndafara kuona gogo anosapota show zvisingaite JVKT tikuzviona Lepsichero zviri sei hello ndiri kuzwa taurai ndiri bho zviri sei taurai epi mukoma yaya zviri sei Dave kuita sei ere mukoma yaya aiwa bho zvekuti kungodaro amene tokuita sei mudeka clash nawo mfana bhiko anenge achingotaura zvisina basa paatambe bhora kudodare rechibaba
Zvekudaro. Hai. Iri bosha vamunogona munova muchisimbisa zvokuti. Aiwa, sure, thanks wangu, mongoramba muchisapota. Iri bosha. Shero ndafara nhasi kupinda Aiwa. kuchipa show. Boss, ngaite. Thanks chimama. Right, kandi ede mumwe. Vakadzi muri kupi? Shami. Shamingo. Hello. Taurai na Yaya. Hi, Shema. Ndiri Shema. Ndiripo, taurai na Yaya. Kuri sei Yaya? Ndiripo zvangu zviri sei Shami? Ndiripo kuri sei kudeni? Kuri right, ndiri mulockdown ndichitomboruka zvangu. Tese takarohwa nayo lockdown. Ndotombopedza zvangu stress nokutorukira kumajuzi tuwana. Aiwa, zviri right, chando chiwana unofanira kudziirwa. Aiwa, tatuwa covered. Kunaka kwezvimwe kuipa ndizvozvo. Otherwise uri sei nebasa? Ndizvozvo. Aiwa, basa ndizvozvo, tiri kungozama kungoita kuti zvibatane. Handiti ka. Shema uri sei? Shema ndafara nhasi kukubata. Neniwo ndafara, muri kuruka madhoiri kaimi? Ndiri kuruka juice, rega ndikuratidzira ndapedza. Alright. Majuice. Tarisa ndapedza. Mukuruka muri kupi kwa mungatorukirawo chihazvadzi changu? Aiwa, ndiri kuSouth Africa. Alright, tiribvo maita basa. Rakanaka juice renyu zingaiti. Ndinotodawo kutoti nditombobata. Good, sharp, maita basa. Rega ndise mumwe handiti? Alright, Shema. Mira ndimbotaura mbijana Shema kungokuvimbisa, kukusimbisa. Ndakamboona article yako uchikumbira ruregerero kuna Naguwa. Kanjani unokumbira ruregerero pamedia? Ndo zvacho izvezvo tingaita sei? Aiwa, ndoda kuti uise zvitanda munzeve vanohukura ndezvavo izvo. We are behind you. Alright, thank you. Ita samadam boss, usatombokomenda munhu kana. Ita Alright. wewe. Maita basa. Sharp ne? Alright. Alright, Madu. Alright, maita basa. Ndafara singamboiti kukuonai. Usamboita zvatinoda isusu as long usingatuke munhu. Handioni chakaipa paTV yako. Avo vanohukura kune vanhu vamwe vanongonzwa kuda kuita mapresident emedia. Hatidi izvozvo. Alright, maita henyu. Ngoda kusimbisa hangu kuti usatomboapologiza. Iwe uendera basa mberi because handioni chakaipa paTV yako. Alright, maita henyu. Alright, bye Yaya. Bye. Bye. Alright. Pane munhu anga kanzi 6 waitepi 6 wadonha. Alright, metione kandise muface Onias. Nini? Yes, Shema. Ziri sei? Ndiri bosha mama, ndatoti tatimboriko kumekuwa umwe mukomana uko saka tadzoka kwedu. Ndachitoti pamwe nhasi hapana. Ndikoko taurana muface. Mukoma Yaya bwere. Zviseko Onias wadi. Heavy mukuru. Munogonawo mana asi munotiomeserawo. Unongota ka1 pawiki wamana itai ka 2 Monday neFriday. At least zviri nani. Zvinhu zvacho zvinenge zvakaoma, mari dzacho dzekuita ndo dzinenge panenge pasina waiziya. Asi dei zvaitoita taigona kutokuitira everyday. Kana everyday zvinotoita because zvamunotipa once a week neWednesday wamana tinenge takuto
takutokerwa kuti chimwe chitatu chisvike apa tichitoziva kuti kana tikatodaro nguva yekufa inenge ichitoswedera uri kuona saka ita kuti tinakirwe everyday. Aiwa, rega tingogadzirisa nyaya dzemari dzacho zvinogona kungoita. Ndimuchashaya mari here vakomana wadiwa pamoyo yakutotonga. Ayo. Enough atisinotira zvemari. Ndakuda kuzoona zvemari. Department revamwe Zvonedza nyaya dzacho. Right, nokutula. Sisi Shema ndarohwa nemusoro. Get well soon. Ndikuona muri mugubheze. Ndarohwa nemusoro muri sei? Zvibhoma mwa mapiritsi here. Tanwa tikutozesa iyo Carolina iyi. Get well soon. Taurai naYaya. Yaya podza sisi. Yaya. Right here, no. Tiri nomblanketi. Anzi ndikupodze naShema. Shema asi mandokufarira zvisingaiti ende ndafara zvisingaiti. Apo dhongo rinopiki nezuro nemurume wangu chiti musikana anoti motivate uya. Iwe sister liwakumira muri married ndikuziva but iwewe Yaya uri single herewe. Inini zvangu handisi single. Ko iwe newe Yaya unogara ini ndogara mumaobereni. Maobereni unoita nezvei maobereni? Uri kuenda kuchikoro here kana kuti uri kungoita zvemusic zvangu? Chikoro takatopedza saka takutoita music nezvekutogadzira mafilms izvozvo zvindora tova basa redu. Hauna here uda kukanda pakisha ndikupe munin'ina wangu? Akanonoka kuuya munin'ina nditori taken mudhara ndoda kutoroora mai manje. Usadaro mazuva ano anozokuona varume vari kuchengeta ndebvu vari kuchengeta nemari futi. Chokwadi here chokwadi. Ndakupedzera kai ndokutoti handida kutoroora ukuzvitaurire chiipo pano kuti uda kuroora. Aiwa anenge atongotanga Shema kandi anotopinda. Ndinototi vanhu vagare vaziva chokwadi. Musadaro. Kufarira vanhu pashe kubvota extend iyoyo. Nai kana ndiwo zvako. At least nhasi ndapinda ndonzwa komenta ndisingambopinda vedu ndendafara sisingaiti kana sorongo akuita zviri nani. Get well soon. Thank you very much. Bye bye. All right, bye bye. Yaya wazvivharisa shamwari kuita finish kuita inonzi close the door. Tombodi zvinonetsa. Wacha inonzi close the doors ndo yawaita. Unorwadzisa. Tesinoda nyaya dzacho dzirambe dzichinetsa. Aiwa. Kana hesi MKC. Newe MKC wofrizi wakavata mujira here naye mwari. MKC ngandikubvise ngandise TK. Shema ndepi? Siri sei? Bhozi kuti. Uri kuzigona sei? Uri kuzigona sei? Kuripo taurai naYaya. Tiripo paTV Yaya uri kuita sei? Zviri sei ko TK? Bhozi kuti ko ndiwada kutorera mantawa iyi. Ini ndaingoda kungopinda mutimu yebhora chete. Ndazonakidza ikamanija akakumanya kachiedza kuti Yaya. Chema kuti hatikupasa bhora. Yaya hasikupasa. Ababiko ida kupasa. Tichitsvaga shaini.
munogona mana creative Aiwa, Kenya. thank you very much. Mfano ngoramba mchisupport. Aiwa, ndakatombosvika pachibhorani pakatorwa naBiko Baby, ndakatomboona kuti pamwe ndogona kudhimana naYaya kunzvimbo Asi muri kumabhorini here mukoma wangu? ndogara padhuze neikoko but ndogara ndotenderera ndiri areas zvokuti one day aiwa ndizvozvo pamwe mungaita lucky one day munogona kungosangana nawo. ndogona kusangana naYaya. Yeah, mukangoita lucky zvenyu zvinogona kungoitika. TK usikandidzari wakachovha bhasikoro kana ukaenda nemota kana wafamba neshoka wakaenda kundomira pepa uchingoshuvira kuti ndogona kuona noku here kana kuti chi pese ipo paya kubva pakanzi neighborhood watch chichiko ndo basa redu zviri kusenza muyami. Ndingatombotaya pati madhiramu paya ndogona kuona one. I can imagine guys. Apa chiro chakasvika muna January. Ini ndiri kutotsvaga. Finish. Alright, iri bhova ichakwanisa kuva TK. Hi boy, thanks sharp. Alright. Regandise umana pere tumabesi nodispaka so twadona. Mulanzi. Yes, Shem. Sikune volume kumashure. Iwe dusa volume man. Yes, Shem. Who say? Tiri botaura na Yaya nechijaya Yaya. Bava vafurisa. Hapana chachanzwa mire chimbobudai mudzoke futi. AD sei Ndeipi sisi. Zviri sei muri kusimaira chii? Muri kunyemwerera mwana. Muri kurapwa nei? Muri kutakirwa muri sesi so. Tiri taurai naYaya uyo. Yaya ndotanga tovaziva nhasi vanoita nezveko Miss Yaya. Yaya anoacta mukuru wangu. Yaya anoacta ende anoimba zvekare. Menu kana makamboona series inonzi Diwe Pamoyo. Mudiwe Pamoyo. Makamboona series inonzi Diwe Pamoyo here pa. Ndichangobva kuiona manje so. Makaona ma-episodes ese here? Ndakatanga kutoona manje sandapedza ose. Yeah, mukapedzisa ose I'm pretty sure munogona kungonyatsoziva kuti Yaya ndiani. Ndimi Yaya wacho. Ndakuziva kumangu ndasingeshaoti kuona Yaya ndashati kuya ndiwe bhora here kati ndiwe kupi kuna ndoshayiwa wini. Aiwa anoacta zvake azotambe bhora. Mati? Vanoita mira Yaya. Handinoziva Wadiwa Pamoyo. Muwadiwa Pamoyo kapana ekuti like asinganyanya kubuda pese but kunoenda vana Biko kuyana naMantawas vachinda kunotamba bhora. Uyu manje ndiye uya anenge ana bosi vake venguva yava vanenge vachizvitiwo ndiriwo manager nditika vakati kobvukei. Uyu ndiye anenge achikochewa nababa ivavo but uyo haanyanyi kubuda zvake in general. Neniwo ndakazonyatsa kumuziva kumaepisodes ekupedzisira but haanyanyi kubuda ndosaka pamwe vanhu vasinganyatsi kumuziva. Right, ndapanzwisisa ndinotenda mukoma chitende tadozivana so totenda sisi nechirongwa chenyu atizivisa kuti tisingaziva. Tinovatenda chose. Alright, thank you. Samze. Mnaka Yaya na Shim. Zviri sei?
Ibo mzee. Iripo taura na Ah, ndangoti. Ndikufamba iri Mr. Yaya. Awa ndiri bo zviri seiko Sems? Ewa, zviri bho tongoti haiwa bho zvokuti kungozorwadziwa pamwe kunetsana nabhiko pepeje. Kunenge kusiri kunetsana kuri serious. Mabushira mama kuita haiwa tarazvari kumudhara todina imu. Anenge achifanira kuzongoziva kuti kune vamwe vanhu vanenge vari vakuru kwaari vaiziva afanotaura zvisina basa. Haiwa but zviri kufamba ranga makadaro. Tatomira season 2 yacho. Awa ndizvozvo. Iri kuuya manje Ewa iri bho. manje. Ewa iri bho. Thanks Sure, Sam. thanks. Anonzi Semi shamwari handisi kuona picture yako. Last time takazoedha munhu anga asina picture akazotanga kutaura zvinhu zvisirizvo panapa. Saka ndida kuona picture kuseri, ndikaona picture navanhu vaziva kuti munhu. Alright, saka padhirama renyu takamirira kuti vamwe vapinde mubox. Padhirama renyu ndezvipi zvimwe zvamunoti tinogona kugadzirisa museason 2? Because ndaitawo mareviews karichiona macomments akasiyana-siyana. So ndezvimwe zvezvinhu zvezvipi zvamakaona mukati apa patofanira kugadzisa, apa tofanira kugadzisa, apa tosiya zvakadero, ndezvipi zvamakaona? I think pane zvinhu zvatingada kugadzirisa. I think tichada kugadzirisa issue yema-rehearsals because for season 1 hatisina kuwana budget rakasimba zvokukwanisa kuita ma-rehearsals. So vamwe vanhu vaitozobatira ma-lines on set. So I'm pretty sure for season 2 tichatombozvipa kana nguva yakatomboti rebei kuti vanomboita ma-rehearsals vanoziva script ojairana then tozokwanisa kunoacta. Then I'm pretty sure ne-vocal coaching tichangoda kubatsira kuti ma-actors edu vanokwanisa kunyatsotaura vachibudisa mazwi zvakanaka zvinonyatsonzwika. Then I'm pretty sure tinenge tiri right. Okay. Yeah. Hanzisiyai zvakadero, don't change anything. Mina ndise comment yacho apa. Uyo ndemumwe wati hanzisiyai zvakadero musachinje. Vada kutaura ngavauya pandaisa link guys, muuye muchinyatsa kutaura zvamuda kutaura. Handizozivi manje kuti watinofanira nyatsa kuvhunza zvimwe zvinhu zvekuzonyatsa kuita ma-corrections. Ndimi here kana kuti ndidirector wechinhu ichi? Unotongovhunza ndakamirira director wacho. But ndiani akanyora drama? Drama rakanyorwa naIan Msakanda naDebbie Beta. Ndo vamwe vanhu vari mucompany yeCollege Central 3. Saka Debbie wacho naIan wacho vakaactawo kuti havabudi mumovie umu? Aiwa, havatu act. Debbie akanyora ndiye director, then Ian akanyora ndiye futi cameraman, ndiye akashuta. Alright. Iwewo ukazoita sei? Inini ndenda ndiri production manager. Kana vanhu vachitidzidzisai kana muchiti production manager munenge muchitaura kuti like kutongoita make sure kuti production yana smooth, ta handle ma-advertising, anoita handle mari dzacho, then I think basically public relations kutongo take care of my actors, my contracts, kuwabhadhara and all of that. Oh, so ndiwe ndo zvinonzi project manager wacho? Yeah, production manager, yeah, sorry. Alright. Asingazozivi zvese production manager kutopinda muroom wototanga wototi iwe ndikajamba oti ndojamba nchindakupi, ndo zvandaichifunga. No, it's basically kutongo handle ma-accounts zacho nema-finances zacho kuti production ikwanise kufamba smooth, because obviously pachada kuitwa ma-budgets, pachada kutengwa zvinhu, pachada kuhayiwa equipment, so zvakawanda zvinenge zvichida kuitwa. So ma-roles anofanira kupiwa vanhu vakasiyana-siyana kuti basa racho risanetsa, risanyanya kutoomera. Alright, ndapanzwa. Mina ndiise this one anonzi Semi. Tichimirira kutsvaka Semi, I think iwo Semi pese pandinokuedha unouya nesound kumashure. Dzimai sound inenge iri kumashure guys.
Sinzwe nabudi muri salad by the way. Maiziziva here kuti Salad sure. ndeyakaita sei? Salad ndeyakaita sei? chikora chingopora. I think vanhu vekuwadiwa pamoyo neka softness kamungori nako so kakangodero so kari different. Yeah, I'm sure ndo zvinongoita kuti tive tingowirirana. All right. Sems ndambokuedha. Sems wadzokere mubox umu. Ndatione Semi. Semi. Yes, you say. Ushanda nganzwa nokungomirira. But papa sina picture. Taura nani? Kamera yakati kwanda ndikuona ndikusokuda. Aiwa taura henyu musati because ndikunzwa maeko kungotaura henyu. Yes, Yaya. Yes, Semi uri bo. Andikunzwa wati? Vachizonizvo watinoimba chimbotimbirawo ndozvandawira zvangu ndoda ngonzwa kuimba kuti pane noise yakawandisa. Semiterera uri kuback please because phone yako ine noise isingaite but iwo kana kuimbira vanhu usaimbe masongs anotiwa nemacopyrights. Imba masongs mamwewo asi epawana. Ndinotoimba angu chaiwo because haripo zvawakati wandei. Ita one second. Ndokwanisa ngokuitira mbichana. So yeah, baby wangu iwe ndiwe wanari pamoyo. Une love inondidhaka upura doro. That's why you see me every day, I keep it thorough. Busy trying to make a plan for a better tomorrow. I'm just telling the truth, baby wandipengesa. Yes, unoda baby ndokutengera makeke ndokubekera sabeka mwandibendera. I'm always on my toes, love yako ndimbonetera. She got me going crazy, doing things I said I never do. The look in your eyes make a nigga wanna marry you. Let me in, I can be your shining armor. Come, let's do the things, baby. And defender kutama. Yeah. Wow. So yeah, something like that. Zvamunoimba wena. Munova zvinhu zvenyu. Sems wadzoka. Nice Sems wadzoka. Ndine question yangu. Ndine question yangu so but question yangu wamenu. Ndinomeka sense. Pandikuda ziva anisiziva. Ivi mkoma Yaya nditi. He said like vanita uyu yenye yandimaita nzi inonzi chikambani College Central anti. But it's like munhu wese arongopinda ruya aita nzi ini ndodzidza kwakati ndoshanda kwakati ndodada nditi. Saka tiri vanhu ava vakazonongwa sei kuti vauye paCollege Central? Vanhu ava vazhinji vacho vamwe vacho takadzidza navo patanga tiri kuchikoro kuMSU Bozi. Vachotoziyana navo kubva. Okay. But zvazvo kunetsa manje vamwe vacho muratidza kuti mobva kwakasiyana, vamwe anobva like matawa anobva kubva meno atoso muZimbabwe like. Mantawa anenge ari kuBotswana but takadzidza tese kuMSU. Zvazvakunetsa manje. Okay. Saka kunetsa manje kuti vanhu ava vakazonongwa sei kuti umuti wachikoro kwake uko. Hapana wandakambonzwa kuti akambodzidzira zvekuacta or something. Anoshiya kuti vanhu ava vakabatanidzwa sei. Why ndisina kunongwawo? Aiwa takangonongowa vanhu vataiziya. Takadonga vataiziya. Okay, anofanira kungonzwa zvangu. Okay. No, thanks. Sure. Maida kunongwa here. I know it's like ndandoshiya kuti vanhu ava vakazobatana sei kungoti munhu ari kudzidza like umwe ari kudzidza MSU, umwe ari kuUZ, umwe ari kuBotswana, umwe ari Mozambique, vongozobatana voita College Central.
Wandinakidza zvanzisina kutongwa. Zvikumeka sense. Awa zvakutondinakidza zvisina kunongwawo. Yanengwa nyaya yekuti like vakazonongwa sei like hapana pandakambonzomwa achinzanzi akadzidzira zveacting handiti. Saka dei kuti pane vakadzidzira zveacting atora kwaidzidzirwa zveacting. Manje vamwe vana vechikoro vamwe vari kuenda kugraph chisanda chaiti vakabatana sei ndo papa nenyaya iyoyo. Vamwe vacho vanenge vakatodzidzira zveacting chaizvo vatori nemadegree. Saka vari kupa jamba vari kuuya vana vani. Pamwe vanenge vasina kungozvitaurawo zvavo but vanenge vakatodzidzira zveacting. Okay. Chema urite. Ndiri bongo face iri. Kodi tudya sadza kamanheru kasaka pane pakatoita. Tione nemadzako. Aiwa iri sadza chete ngoti munhu wacho anodya sterei kasaka. But Yaya wakanyanya. Serious iri sadza but kakutopera zvangu kasadza racho. Semunhu kandonyatso kudya chi. Zvinenge zvakaita pane mabhokisi saka asiri kuuniversity kanaiwe. Yeah. Ureitaurako. Yaya wakanyanya ndoda kutora malessons ebhora waiziva. Big up team. Ndibva simba. Unowhere anytime unongonibata. Unombotirangaridza kumba boys. Hey. Takamirira kuti nyasi tiri kuda waiziva. Aiwa keep it up. Thanks Mkomong. Thanks very much. Ndiri paChina. Apo kogenga rako riri kupi kuunza vako mafesi ako ari kupi wavharira vamwe ngewe. Aiwa vanhu vacho vabuda ka. Vaindepi wavadzinga? Vanhu vacho yaraba. Ndauye ndeipi? Zviri sei? Aiwa iwe chipa uyu maearphones zvataurewo. Ugrid unongo wandibata ka. Mwana uyu. Mira. Komurisa izvenyu. Zviri sei wona ndakutoita zvekutokukumbira kuti uyawo palive stream wavharirwa ka. Ndakandisipa kutopinda muroom ndatombobuda ka koti chambodai. Vakomana ka. Manheru ka. Wangazvitei? Titi chambodai izve. Kwakune makoso ka. Saka ambonovhima. Zvinhu zvese hazvinakiswa palockdown ka maziziva. Taona kuma Yaya. Mukoma Yaya madi. Handisi kuziva madi. Uwira sei zviri sei wa. Wopadiyo pamoyo. Dzebhora kadzedza. Uyu andotamba futi bhora kamgenga. Andingotambe ndotambisa. Andama position. Andama position. Defense chaicha takasunga kwese kunokuwanzwa. Paunozobaya kuUK pepe unongomutora ukamungoenda mese maiziya. Atumitira plan. But genga imi ndiani ari kubika sadza kuChina? Isusu tobika kuti akazarirwa masvingo. Aiwa isusu takarongeka idi panyaya dzesadza. Tozviitira zvinhu. Ari kutodya sadza ni mazvono. Asina dazwa ndiani unobika. Tobika serious tobika tega. Ora hai bo edha vamwe handiti. Iri bo thanks. Bo madadisa imi. Ka1 kandi ede Linda. Hello. Zviri sei? Ndiri bo sei. Taurai namukoma Yaya. Muri sei mukoma Yaya? Ndiri bo zviri sei?
ndiri boss hangu kuri sei ikoko? kuri bo amene kwauri kuri sei? Kwandiri kuri boss hako. That's good. Uri kupi chaizvo ndiri kungobvunza kuti kwauri nditomboziva ndiri kupi. Alright, ndiri kuChina. Wow, okay, sure. Thank you very much. Thank you for the support. Aiwa, mukutigonera singaite murambe muchiita basa. Aiwa, ticharamba takadaro. Paulinda. Thank you. Hi, Tema. Aiwa, mira mafriends ako ari kupi? Mafriends angu friend yangu ndiye kuBotswana. She's my roommate. Oh, regala mukoma Yaya vachienda. So what's the next step chamunenge muchimanager after this program yenyu yamamuchiita iyi? Tuzwa kuti vanhu vari lockdown, but mune mamwe maprojects here amuri kuita besides zvinoitwa pamoyo? Titori nemamwe atiri kuita zvekutoti izvezvi ndo atiri kupusha. I think we have a story yatakatonyora ikapera yatinoda kushuta, then there's another story yatiri kutonyora izvezvi ikapera futi toda kuishuta. So these stories might come before even season 2 yewaDoyo Pamoyo. Then we also have a feature film ratinaro rikufanira kuzobuda, but then tisatango decide on my date, so we'll just see how the year goes. All right. Munya. Yay, kaze Munyo, zviri sei? Munya. Iyi hama yangu by the way, hama yangu chaiyo chaiyo. Oh, all right. Munya taura. Lucas. Sure. Yeah, badona. Munya aupesera kuti wataenda zvedu. Munya hausi kuhwikwa. Anyway, ndechipi chinjekupesa chamunoda kukwanisa kutaura kune vanhu before yenyu maenda? Ndoda hangu kungotenda kuti I just want to say thank you for the support yamakatipa sevanhu vari kuona waDoyo Pamoyo. It's greatly appreciated, because pasina support iyoyo I think project yedu haimbofa yakanyatsobudirira zvekudaro. So please keep supporting us. Then mongotinzwisiso kuti tiri vanhuwo venyama, zvimwe zvinhu tinokanganisa, but tochida kutogadzirisa kuti zvibude zvakanakira munhu wese. So chingorambai muchisupporta, then musupportwo futi the next upcoming projects, even if asiri waDoyo Pamoyo. Okay, cool. Where do we apply for the auditions? I think you zviri muplan, handizvi? Tichaisa ma-open call kana takuita ma-auditions, then I'm sure people will know. Tichamaposta on our social media. Okay, TK. Hi, Shares. You say, do we last caller? Ndiribo. Yes, kani Yaya. Ndiribo. Ko set tisiri kukuona. Because of so many reasons. But Yaya, why is it your face is always serious? You are not friendly, you. Ndiyo character yacho yanenge ndichifanira kutoplaya, so ndochitongoitawo zvanoenda nzi ndina direct. I'm so scared if I see your face, you know. You usually friendly, like 30 days that we did to Biko, you just want to have a fight and your face was like, I said, oh, what? Is he gonna kick him or what? No, ndinenge zvitongoriwo pascript chinchingotedzera, but in real life zvangu handina kudaro, nditori munhu anotaurika naye. Saka bomb, but hey guys, I love Wepa Moyo. Like when it was cut to end for the first season, I was like, oh my gosh, when is the next season come? I thought you have already have the whole season, and now we have to wait until these things go off, then you can come back again. But I really love the way you are as a team. You are just together. I love that one.
it's good and it's nice. Thank you guys. Love you No, so much from Middle East. yeah, thank you very much. Ramba Shares. support. I want no supporter. Shares. Hello. Bye bye. Yeah. Bye-bye. Shero. Yeah. Okay. Thank you, TK. Karibu. All right. Thank you, Mkoma Yaya. Ininika ndakufana kukurilisa. Thank you so much. And I hope tichasangana mumwe musi katazouya kuZimbabwe. Yeah, hatitadze kusangana. Sure, machabasa. All right. Ndakukubvisa panapa. It's okay, thanks. Okay. Okay, that was it for today, guys. Ndamuunza Yaya Budi Moze nezvino takazoita problem yekuti network yavo yanga yakuramba. Saka paakazoita sei paakazoda kudzoka pacho, it was too late for me. Dzadza kuma 2 AM dzadzisingachaiti kusaidi kwandiri kunoku. And then azama kuda kudzoka but time dzacho futi dzanga dzisiri kundiitira inini. So maybe kana azoita futi achauya because anoda kutaurawo nevanhu. Saka ticharonga kuti zvichaita here. Yes guys, plus ndikasirewo kuzorora guys. Mazaira kuti kungogara wakadai everyday musana unorwadzawo guys. Ndoda kuzomboti timboitawo program ine vana guys. Vana vachingoya vachitara pamavidhiyo apa. Muri kutivharirira vana imi. Toda kumbotambawo nevana. Zvabhadhara wasu. Alright. Kwana gonyeti haufa. Zvine ma-procedures like ndofanira kutanga ndataura nevamwe vanhu then ivo approve kuti vanoda here kuuya kuti hakwanisi. Handizozivi ipapo guys. But ndakakwanisa kuita access nayo yange iri wadiwa pamoyo nevenaizaboom. It's unfortunate kuti vanhu venaizaboom vacho Wi-Fi yavo yavaishandisa handisi kuti chichaitika. Ndofunga ndeplace yavo because vese vaida kuuya zuro na 3 PM but ningirikini internet yavo yakaramba. Ndikusimba ndikugara ndikuvata nekumuka kuvata nekumuka guys. Ndikutoshaya ndodii kuti izvoni ndinatsokumbohlasela mafuta guys. But anyway, tikaona mwana anenge achida kuzombotijoina ndinongovaunza panapa nditika mastory time. Ndaona mwana vatanzita so mastory time achauya mastory time guys. Toda kumboitawo machichati chimbota sei tichimbotaurawo nyaya nevanhu. Zvinoitawo kuti ininiwo negirikini yangu toda kutaura neyo. Kana muda kutaura neni yakanzi zvabhadharaka ndinoisa lingi apa. Email address endai munondisendera message Joseph Mutabwani. Munondisendera message paInstagram Shema TV, kuFacebook Shema TV. Ndopindura maemail mawindoona. Email yangu inonzi Manzvera SC. Gandione kuti ndokwanisa kuiisa here apa. Mirationi email. Mirai 1 second ndiise email yangu guys. Because imwe yacho ndandakaisa yakanzi PayPal. Saka ndizodi kuramba ndichiisa yakanzi PayPal. Manzvera. This is my email. Alright. No, Mashawo Matanga, I think kana zvikazonzi zvaita kumberi ukoko guys. Matanga akataurwa haasisiri part of the team. So I don't see the reason why tichiramba chivabvunza kuti where is Matanga. Haasisiri part of the team. Akuitawo zvinhu zvake akabuda. Saka handifungi kuti tingaramba tichivhunza same question. Tinodzira nevanhu varipo ipapo. Handiti Tapera. Yes, Tapera. Tapera. Zviri sei? Hapana chandiri kunzwa ini Tapera. Tapera hapana zviri kunzwika. Ndafuwa chari kudzoka weni. Handingakoni. Mr. Tapera chimbobudai mudzoke. Budai mudzoke handisi kunzwa.
hanzi chiba but tingarambe tichivabvunza the same thing vakataura kuti haasisipo. Pane ungada kundisendera email, that's my email address yandaisa apapo. Mechone zvachifunzwa nevamwe hanzi Dhafu wacho ari kudzoka when vaifanira kudzoka zuro vese netimu ramaibvunza riya but iwo mashawo iwe shawo usatuka vanhu. Ina handizvifariri zvokutuka vanhu unoziva one, handitombozvifariri zvachose at all, handizvifariri. Handizivi kuti vachadzoka rini kana wifi yavo yaita. Ndotya kuti ndikaudza vanhu kuti ndiri kudzoka nevanhu ava musi weTuesday yasvika munokudza kuti ndasita busy kana kuti nezvimwe zvinhu zvandiri kuita, kana kuti inini wachoni ndogona kusangana neproblem yandinendaita sei ndasangana nayo. Handiti ndinotya kupa vanhu fake promise. Fiado 5 handisi kuona picture, kana usina picture handisi kuedha. Ndoinda here guys, zvapera. Kana ungada kuvhunza zvangada kuvhunza itoona papa. Yeah, story time pane story time yangu yada kudzoka nayo yakaitika kuno, but ndoda kutanga ndapfuura musi wa 29 April. Ndikapfuura musi wa 29 April ndaziva kuti zvandoda zvaitaita ndichauya nestory time ndokuudzai madhuna mutuna akaitika, but right now I cannot do that story. Ndakaihold story iyoyo yacho nemonth ndakangoichengeta, saka handidi kutaura zvokuti ndikazotanga kumwauka panapa ndokazotanga kumwauka takutakuita story time iyoka ndokuzonyimwa mapepa kana kuzonyimwa kubatsirwa mapepa handidi. Ndokana zvaita ndoita sei, kana ndapfuura musi wa 29 April ndozouya nestori yacho, ndofanira kutanga ndadii. Kuno izvozvi i9:15 dzeusiku ndo time yacho izvizvi, saka ndoda kuti kasirei kuita sei kuti ndosaka ndichikasira kuita malive. Ndofunga ndakatomhangarirwa nhasi, ndaona landlord wangu panapa mukoridho, ndamuona landlord mukoridho, but ndatofunga kuti pamwe vari kutonditsvaka. Ndikati muri kuda inini zvikanzayo, saka ndoona sekuti vanogara kune rimwe divi rangu iri kuda vakati tiri kuitwa rusha. Rigandikasira nkutanga voice rangu riri pamusoro, ndine voice riri pamusoro, hameno ndo anonzi mahigh vocals here. Voice rangu riri pamusoro zingambotoiti, saka komainokunoku guys, zvimwe zvacho zvine maprotocols guys. I cannot promise anything because zvinoda maprotocols. Kana vanzi zvaita munovaona pano. Inini kana pane zvinhu zvandisingadi kupromisa. I don't want to promise anyone. The moment ndanotanga kuita mapromisi akasatanga kubudirira mapromisi iyoyo unonetsana nevanhu. Handidi kuita mapromisi zvirinani mungomuona kuti uyu ndiye atovapo. Ndotya kuita fake promise. Ndoda kuzorora, ndombozorora pamwe ndambotsvaga makuhwa then ndorekodha clip yanhasi ndoekera. Guys, bye bye, ndakuinda ndakutodzima. Ndiri kuThailand guys, ndakudzima guys. Bye bye. Ndakuinda nhasi, musana wangu uri kuti rwadzei, ndakatoisa pilo kumusana wangu. Hapasina ma-questions, but mangwana I think ndichambojoina live stream yani ya Mr. Chitima tokambotaura nezveYouTube. Then guys, what's funny is Mr. Chitima vari kuuya kuzondiita sei, kuzondifaya ma-questions. Ndikufanira kuti painterview naMr. Chitima guys, imagine musi wacho iwoyo nosurrender ndozvavari kuuya vachida kundiita, saka katori kagame katoda kuona kuti kachabudirire. Let's plan nawo timbona kuti straightary ndokuudzai kuti zoni hot seat ndendiri pahot seat naMr. Chitima. Inini ndakaiswa pahot seat pano pachanel pangu, right? Muchivhunza mubvunzo. Iri bo, bye bye guys, regani munotaura naMr. Chitima kuseri tironge hot seat. Handiti tofanira kuramba tiri creative. Bye bye, ndakuinda.